Patrick Musa. Patrick Musa. Sasa tunaenda kucharia. Jina hapa Musa. 68 0218 06 Chituleta kabisa. 68 D. Okay. Clear? Unapuma kwa ndio afeta nao kama shida sana muri rating kwa Patrick Mkwasha Samson Chikwasha akati mwana wangu atashukuru akaunza muomba achindaunza muombi mabata tsvakire vanombonana ikashirama ndikakwakanganisa mwana wangu yo mumbe yako iri kuenda kwafaidi negemini tikawirira akazounza tsvakire runombonano kuwasha akabva angomiro wakadaro anomwechete sinapfuma yamukuda yakunakira sei haana kurova ndida kukuwasha kana ndida ndida 1 2 3 4 yachinzwa ndida mote dzangu dzitaure nezvakati kuwasha nzvambe yangu yedangu warachi unozozikorera kwawana taura ichinyora ku masungiro unobvisa mombe yomai unobvisa mombe yemasungiro unobvisa rusambo rwangu zvakwana kurati pari kudiwa mombe yedanga nemasungiro nehamai nerusambo rusambo rwanofanira kutaura mari andizimambo rusambo mukuwasha wazasvika vanhu atezvaro hanzi ndoda mombe dzinokwana kuita 3 mombe yedanga nemasungiro nehamai nerusambo harina kuzotaura zvaro mari kuti vada mari yatezvaro tataisa tofanira kutaura mari da mari yakati uzowanza yafanira kubataura ipapo rusambo kuda 2000 andiva $2000 rusambo zvekutaura baba ndisipoka nazvo kana kuzviramba asi pari zvimuso handina kwatinozva zvinhu zvakatondiomera kana hai pamusoro chingaivachaye kuti ndikataure kana kuti dhetu rakati kana ndichinge ndazviwana ndinowana pari zvimuso zvinhu zvakandiomera asi zvakandiomera kana ndazozviona ndikupai ndinomuchitambira here kana kuti muzokutaura tambira ngauri panokuwira zvakadai apo panotaura nhaya yakadaro ipa Alright, tanzwa tese mutemo wekuti kana dai munhu akafa asina fuko anobvisiwa fuko ndezvadai ukanzama havana anobvisiwa fuko zvawatadza chimwe chete yamheni wangofanira kuti kwayatira zvakudai wangogara pasi murega kutongana makaenzana pasi mutemo wakauche vanhu mutema kuti tinofanira kuringedzana tizva dai wagara pasi
chechipiri unofana kubhadhara mari itatenderera soungana nate zvochezera nomwana wako nomutima wakada wakatosisa izvofana kunge uchita izvozvo unofana achipeka kunge uchiombewa kuti asinongera ndapedza kutaura wanze zvandotaura chofana kutsvaga tendero una here nogara utsvaga tendoras kana utsvaga tendoras utsvaga munhu womutuma ange naibate voza mukatungana atezva makaita saizvo ndokwauchai vanhu vatemwa zvinzi chechipiri ndechekuti pfuma kana ukanzi hauna mutemo kuti tikakutonga sotiita kuti twix tokufana kutarisira chipfuma but kana unenge uchiona mabasa ako ndiandokati kure ndo panoita kuti tikupe nguva yakareba wazvinzwisisa saka pfuma tosangana nemuswani wa2 wazvinzi pfuma yati kudi patodira mombe yeumai yedanga yemasungiro nerusambo ukambosungira here zvokusambuzishe ndakabvisa mombe iyoya inoona kutaura pabasi kuti washaka satapedzera chiri chomavembere mombe yakareipfuma ndakazobvisa kubhezi nechiro unopedzisa papedzisa patsanangura papaita ita mombe yakayari yepfuma vaichinja vakati yadamage ndizvo vataura pikisa aiwa chokwadi ndokutaura kutarikisa wakuita ngati ndo zvavakataura kumandogayadzi mombe ndeyadamage orit wakauraya here mombe wakagoya wakauraya chindei indakaisa padhemuri ndakanganisa mwana wangu pachikoro akanga ari mwana chini aikina kuchikoro ndatotonyora kufo apo ndabhadhara mari kuchikoro ndakangonyimura mazamani nokuda kumufu wacho ndaandifungidzira kuti hapana nyaya yekuti chikoro dai pasina nyaya yekuti chikoro kutemunotaura kuti kuma mombe itaifana kuti ichacha bhikisa kuti yemasungiro but ndiri kuona manje zvaari kutaura kuti mombe yange iite haisi yedamage otherwise hatigodi kuisa kudamage mombe iyo inyaya yekuti imari yaukakompanseta kuti wakasiisa mwana chikoro haina painoreva asi ndaitsvaga kuti mwana wakamutora asaende chikoro ja wakamutora asaende chikoro nyange yaka kuti damage anga akakudzvingira tezvarawa kuti muntu akumboita ifanotendere but nyaya yekuti tijeije chakangongopana hapana zvinoregosi wakatambisira mwana wanhu wakamutora ari pachikoro ukamushunguridza ndokamanyaya yako saka hazvishanda saka mari yataura kuti 2000 nemombe 3 handiti right ndozvavanoita payment saka tinokusangana nemusi wacho next case ndakabhadhara mari yangu wakabhadhara mari yakaisa padare apa ndiri 20 plus credit What? 20 plus credit yangu yese $45 anoyana nemusi wako 12 anozorewa chezvarawa ndomusaini pamusoro chakamira apa pane mwana pachazezvasi no hakuna kumhanya iwe chisimuka zvakuti hakuna kumhanya zvichireva kuti wanga unotaura kuti mukadzi wangofunga munhu aya mukadzi teeraumwe ndaifungidzira kuti tongoiswaita funa kunganyara zvako ofika uchimira nguva ukwana kuti no utsvaga imwe kana kuti umwe mukuru kudza kuti wakubara zvakadai so ndeita pasine gwara were pano pangu kuti ukaita pasine gwara utsvaga uwe kuchekera madzimai zvakazodai pasine gwara zvikamadzokera zvine ndikativanzi zvine ukamhanya kubvunza kuti pano vana chida kuti pangoti kuti waimutuka kuti kusvika changa chiri chokwadi mwanza zvanditaura ndataura zvinhu zvechikuru zvakanaka zvechikuru vakadzi vakafanana vakadzi vada kubatwa zvakanaka izai rokwanyera sandaioti pataura ndaita inini uchateedzera isasi kutasamba totasa kumberi kwamuri kuenda yatuyanastere titesa kwanza zvinotaura handambokuita rako asi ndokuteedza mutengo che ndokutenga kuti apa unofana kudai apa unofana kudai unofana kudai wanyatozvisa kana uchiziva ndakuti zvikangofanana kana munhu achida kuti avhoti weno vanhu anoedza kutaura zvakanaka kuti zvimuiti kana mongoro mukadzi wako unofana kumuta kuti medheni pakati unotsveterawo zvitsvetera zvinobvira pazvakakurara mukangorora pese kuti unobatana mazamu kana kubatana batana hande munobvira pareko
Scansia Rosio,